Dambudziko ratinaro nevana pari zvino, vana vadiki ndo vari kumhanyirirwa nevanhu vechikuru. So vana vadiki vatove affected nekuda kwokuti vanhu vakuru vechirume vari kuabhiyusa vana vadiki. Ini ndatera baba vevana vangu kubasa kwavanga vari. Ndatera nofunga ndakanoita 3 days. Ndichiti ndiri kudzokera kumba musi wa25 December. Ndatobuda pamba zvakanaka, ndatoonekana nevana vangu, ndatotenga hembe chichi. Uye mwana wangu anodzidza paChipadze primary school muBindura. Saka ndasvika kumba ndobva ndatosvika pamashopu. Ndasvika pamashopu ndobva ndatuma tuvazukuru twangu ndati enda unotora vana vangu vari 2 matwins. Saka vakabva vaenda, vana vaive ndobvaenda unovatsvaga. Vavatsvaga ndobva vavashayiwa. Saka vana ava vanga vatotiza nokuti dzadza kuma8. Ini mutemo wangu unotaura kuti by 3:30 mwana wese anenge apamba kana iri holiday. Kana ari kuti ari kuchikoro ndoziva kuti 4:30 mwana wese anenge asvika pamba. Saka ini vana vangu vanga vakachengetedzeka. So ndakaita chishamiso musi wa25 handina kutosununguka nekuti mwana wangu ndamushayiwa. 26 ndobva ndamutsvaga ndobva tamawana kuripo kunonzi chikomboni chinonzi chekwamakusha. Ndamuwana ikoko ndobva ndakasvika ndichiferefeta nyaya ndichitsvaga akaonekwa nekamwana kangu kamwe kadiki. Ndokuchiteera mwana wangu ndakati kosei uri kuno twese turi 2. Zvakanzi kuno kuti auya nekuda kwokuti taitya takanonoka kudzoka kumba, saka taitya kuti tinorohwa. Saka kuno kumuri kuitei, anga akatomonera Zambia kuratidza kuti angava kunzi atove muroora wevaridzi, but mwana wangu ane 13 years. So zvakandibata, ndakatotora nguva yangu ndakasvika ndakagara pasi ndakaferefeta mwana wangu anosvikira kumba kwemwana wasisi vangu. Akatoendawo futi ane makore ari pasi pe13 years kana ndisingakanganise. Chikomboni ichocho chiri pamakusha. So atora mwana uyu, ndamutora mwana akanditi mama zvakaitika ndezvekuti turi 2. Uyu mukomana akasvika achibata mwana wangu, amubata maoko ndobva zvanzi mukasandipa zvandiri kuda mumba munomu hatisi kuzowirirana, ndiri kusiya ndakuitai something. Mwana uya ndopa vakachema uye ndokwa kuchibvisa penti. Mwana wangu musikana ndobva atomurara, kamwe kachona kamutwin karitori padhuze. So zvinhu zvakandibata ndobva ndakabata imba, ndakatanga kutodestroya imba yemukomana kuti ndo mandawana muine mwana wangu. Mukomana uyu achibva atiza mukomana. Ndofunga ndakatambisa friend mwana wangu ndakati iwe nyaya iyi ndaitoisa kupolisi kudhara, but polisi ndingotoona kuti pamwe maybe inogona kundinonokera kushanda nehasha dzandainzwa. Zvodai ndakamuwana pamwe ndaitokuvadzana naye. So ndobva ndashandisa mwana wangu ndakati iwe chienda kuna tete vako vanga vakugamushira vachiona ivavo kuti uri kuda kuti toda kuti iwewe ubva waita sekunge wawirirana nani nateta. Chienda unopuwa phone number kwaenda mukomana yanga atotiza neusiku ihwohwo achibva anovata kurimwe plus kwaari kugara izvezvi rinoenda kuHarare Road. Ndobva tamukonfema, ndobva tamubata manheri iwayo. Saka isusu ndobva ndatuma tete ndakati tete chienda nemwana uyu mukomana uyu zvaari kubvuma timudhonzere padhuze. Mukomana uyu ndopa akabva aenda natete vachona, ndobva vaenda nemusikana, ndobva vasvika ndobva vanowirirana ikoko zvavakawirirana ikoko. Ndichimirira kuti nhau yangu polisi inge ichindibetsera kuno kudare kwandauya kudare kwaChipadze tiri pachiwaridzo pano. Saka ndonawo mamirira yakaita. Saka dare izvezvi randiudza kuti ndinofanira kuenda kupolisi zvekare nemwana wangu, uye mukomana wacho abatwa atovepo. Saka ndakabata mukomana ndega nemhuri yekwaChipadze. Ini ndiri mwana wekwaChipadze zvekare. Dambudziko ratinaro nevana pari zvino, vana vadiki ndo vari kumhanyirirwa nevanhu vechikuru. So vana vadiki vatove affected
nekuda kwokuti vanhu vakuru vechirume vari kuabhusa vana vadiki. Saka maprojects angaitwa ndeyekuti vana vadiki vachiri muzvikoro havafanire kudzidziswa zvekare kuti hanzi munhu unoprotecta unopreventa. Imwe nhau futi iyoyo iri kuregererwa muzvikoro. Saka maproject nyangwe vakanzi vanoda kuitiswa makosi zvitori nani. Sezvakaita mwana wangu inini ndandisingatarisire sezvazvasvika nhasi. Ndandine urongwa hwekuti achipedzawo chikoro ndotoendesawo kukosi oitawo zvimwe zvinhu zvinofanira kuti anga achibetsereka. Izvezvi ndinonzwa kurwadziwa kuti mwana wangu inini ari under age kudaro akuziva vakomana, uye ari mudiki kudaro akatobviswa uvhijini. Ndakatomubvunza wakazviita sei, paakapedza wakaonei? Akati ndakaona pendi rangu razara ropa. Saka mwana wangu akatokanganisika. So ini ndakutokumbirawo kuti ndibetsereke, uye ini kuuya nayo kudare kuziva kuti neniwo zvekare mutemo hautendere kuti mwana ane 13 years ange achitorwa achiitwa seizvo.